Makadi muri Zimbabwe, zita ndinoitwa Dumisani Mulambo Mafanise, presenter wechirongwa chinoitwa icho Across the Border. Chirongwa chinowanikwa pa YouTube yedu inonzi Dumats Films. Chirongwa ichi chinopa nyaya dzevanhu vakayambuka mabhodha, kunyanyanyanya avo vakayambuka vasina zvikwanisiro zvakakwana kuti vange vachiyambuka bhodha. Nyaya idzi dzimwe dzacho dzinosiririsa, dzimwe dziri fani, asi binikidzo rechirongwa nderekudzidzisana. Saka kana newe une nyaya yako yaunoda kuti vanhu vanzwe pa Across the Border, makasununguka kuti nyorera chiro pa WhatsApp kana kuti fonera pa namba dziri kubuda. Isu tiri based muno muJohannesburg. Ngatisangane every Saturday na 10 AM pa Dumats Films YouTube channel. Season 2 row 1 Linda take 2. Aiwa musimuze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika mufumure chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso ndinanyendirere chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotoriwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva katipinde muepisode yakasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva vanga vari pavachesa musika ndobva vato nezviro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold. Kufara kusangana zvakanaka mukoma pachirongwa chedu, makasimba? Tinotenda tiri nane baba. Anditika? Tiri nane. Makadi zvenyu pabasa penyu panapa? Aiwa, tinochengetwa nenyasha. Tinotenda. Tingati muri Zimbabwe uda kuziva kuti tiri kutaura nani nhasi? Tinotenda. Muri kutaura naye zuva ranhasi ndinonzi Finos Mandirimi. Finos Mandiri. Mandirimi. Mandirimi. Tinotenda. Alright, okay. Finos Mandirimi anobva kupi, akakura sei, background ya Finos yakamira sei? Tinotenda. Inini ndakakurira kumusha. Ndakura kumusha kunonzi kwaChecheche. Ndoko ndakakurira ikoko. Kubva ndiri mudiki kusvika hangu ndakura. Ini baba vangu vanonzi Titles Mandirimi. Mai vangu vanonzi Melina Kupika. Alright. Ndo vanhu vakandikudza ivavo kusvika pari nhasi. Alright. Baba vakazoshaika havo. Alright. 2016 ndobva vakatisiya. Saka izvozvo handinoti mubereki ndamai. Alright. Trinosi chakazopa shungudzo chekuti azonge ari munyika yeSouth Africa changa chiri chii? Tinotenda. Pakuitawo shungudzo kuti ndiuye mukati menyika ineyi, zvakawanda zvinonga zvichiitika pakati poupenyu nekuonawo zvinonga zvichiita vana vamwe pakurarama, pamabatiro nekushava kwavanonga vachiita. Saka pamwe pacho unongochiwawo zvinoita vana vamwe zvinonga zvakanaka nekuonawo mararamiro aunonga vachiita. Munongozivawo life yekuruzeva pamwe pacho zvinombooma, pamwe pacho zvinomboitawo sezviri nani. Asi pakuoma kwazvo paya zvinokupawo njiri yekuti dai ndikambofungawo kumbondoita chii, dai ndambondoshavawo sezvinoita vamwe. Alright. So tipinde muzuva ramakazonge mawana sarudzo mupfungwa menyu kuti inini ndava kuenda kuJoni. Zvakafamba sei? Makafamba sei? Chii chakaitika zuva iri? Ngatingotangira pakuti pakuwana mari yekuti ndizoya kuno. Taita zvekundosakura zviya zvekundorimira. Maricho. Kumaricho. Kuminda dzevanhu. Saka taita
zvokuita mari icho izvozvo kuti tiwane mari kunonzi kuadha kuchisumbanje, kunonzi adha chisumbanje. Saka ikoko ndokwaipiwa vanhu zvemugwazo vechishandawo vechiitawo zvavanoita vachionawo zvavanowana. Saka mari yangu yandakatanga kuwana yanga iri 40 rand. 40 rand. Ndo mari yandakatanga kuwana yanga iri 40 rand. Gore ripi? 2005. Alright. Ndakaona 40 rand. Pakuona kwandakaita 40 rand, saka ndanga ndisingakwanisi kana kurara kumba kwevanhu ninawe 40 rand yangu iyo. Saka ndaingotya kuti 40 rand yangu inobva yabiwa. Munongozivawo dzimba dzanga dziri kuruzeva mazuva acho, dzimwe dzeuswa dzedze, pamwe pacho panenge pasina key. Saka haukwanisi kurara kumba kwevanhu kana wasiyawo chinhu chaunenge wakatemba. Semunhu anga ane pfungwa yekuti ndoda kuendawo kujoni kunoenda vana vako. Kutorindira. Saka ndaitorindira ka 40 rand kangu. Ende yanga itori mari yakatowanda pandiri. Saka ndo mari yandakatanga kuwana pa 40 rand ndashandira mari icho. Ndikazoshanda mari yangu ikasvika 150. Nekuti ndatangudzwa kuti ukabata 150 unodi unosvika. Alright. Saka imwe ndakazongoiwanawo apo napo, asi akazoita kukurumidza, haina kuzonyanya kunonoka semanonokera akaita 40 rand. Nekuti pa 40 rand yakanonoka. Saka pandakazotoshandishandewo ndobva yakurumidza kuti yakurumidza kuita. Saka wanga uri musi wa 3 September 2005. Ndo pandakapindwa nepfungwa yekuti nhasi ndokona kudiwo, ndokona kusimuka. Takatosimuka titori kuma ndofunga kuti kuma 4. Ndobva tatosimuka, takasimuka usiku kuma 3. Nekuti madhezi acho mawira ainzwa kuSouth Africa ka tatisingaiti zviri kuitwa mazuva ano zvokuti unongomuka kana na 10 o'clock kana unongobva kana masikari pamba vanhu vaitya kuroyiwa. Ndofunga munozviziva izvo kuti zvazviriko. Vanhu vaitya kuroyiwa kuti mwana wakadini wakaenda kuSouth Africa. Saka izvozvo wakaenda Joni. Saka kuJoni kaitoroyesa mazuva acho. Saka takamuka kuma 3 ndobva taenda pamabhazi. Saka uko kwedu kune mota dzenzimbi dzinotakura nzimbi dzichiendesa kuna Triangle. Dzichibva kuChisumbanje dzichienda kuTriangle. Saka takakwira magonyeti enzimba aya ana kuTriangle. Isu tobva tandosiwa kuChiredzi. Tichisvika paChiredzi takamirira mabhazi anonzi vana Chiwara, so anoenda kunonzi kuChikwalakwala. Saka road racho idust road. So it's not very easy kufamba muroad racho, harina kutonaka. Ndo chekutanga chandotanga kutotaura kuti road harina kudi, harina kunaka. Saka tiri takatobva takatochenda cheno zvakatonakawo sevanhu vanga vageza boys. Asi kuzondosvika katakaita kwatakaenda kuRwizi, takasvika tatane svina. Kuita sekuti munhu asina kana mbogeza. Kuita sekuti waane mazuva kana 3 usina kugeza. Tine zvatakasangana nazvo mukati menzira iyi mukufamba kwataiita zvaityisa. Zvekuti zvimwe zvacho hazvisi normal. Hazvisi normal pakuti munhu anorarama unokwanisa kusangana nezvinhu zvakadaro. Ndo zvatiri kuda kunzwa kubva mechisiwa nebhazi. Munatsotiudza kuti makafamba sei nezvinhu izvi. Ndizvozvo. Patakasiyiwa nebhazi takaiswa mutungoro. Tungoro taibhadharwa mari kuiswa muRwizi nekuti bhazi raikusira kure nekuti kwakune masoja mberi. Saka maipa vakomana vetungoro ndofunga ma 20 rand kana 25 rand asingakanganisi. Vokutakurai ivo ndo vanondopa masoja mari. Masoja okubvumirai kuti muzoona kupfuurira kuya kuno. Saka zvaingorema patakasvika pamasoja pacho ipapo, masoja akatoti munhu wese ngabvise tigarai pasi. Saka munhu wese akabva agara pasi ndobva patotanga kutovhundusirwana. Asi masoja yanga asiri kuSouth Africa. Masoja yanga ari kuZimbabwe. Ende kwedu masoja. Saka tafamba muRwizi tichingoti pinde wanga uta usiku. Tichingopinda takabva tatosangana muRwizi mutori nenzou nedzimwe mhuka dzakatorara dzaitomwa malimpopo. Saka semunhu anga asati amboona mhuka dzinotyisa pedyo naye, sekwedu hakuna magemu kako. Saka ndakatotanga kutoona mhuka dziri pedyo neni chichi. Saka ndakatanga kutovhunduka. Zvobva zvatorwa nevanhu. Saka kuzotofamba kupfuura muRwizi kwatakaita
ndaenda ndane kamwe kakuvhunduka kuti kwatinoenda kunogona kudii, ndatopanika kuti ndogona kufa kwatiri kuenda. Saka pakufamba murwizi takazopfurawo, tikapfurawo mhuka dziya manga musinawo mvura mazuva acho. Saka takati tapfura, vakomana vandakafamba navo aya vakabva vatanga kutondichinjira kuti no, hatichakwanisi kufamba newe. Pakuti hatichakwanisi kufamba newe, inini semunhu anga asingazivi kwandaienda, ndaifanirwa kutoti ivo vati fambe ndofanirwa vatevera kumashure kusvika ndanosvikawo kune road, nekuti ndaisingazivi. Saka izvo ndo nhau yandakutaura pa, ndo nhau yandakasangana yakaoma pakati perwendo rwokuuya kunoku. Why vanga vasingadi kufamba nemi? Panhau yakaitika vanhu vakatanga kupomedzerana kuti nekuti ini semunhu anga asingazivi zvokuenda kun'anga kudzin'anga, ivo vainga vaendawo kundobatsirwa, kwanga vakabatsirwa kun'anga dzavo sevanhu vaizivana, ende sevanhu vanga vakambouya kunoku, inini yanga iri first time yangu kuuya kunoku. So ivo vainga vane nzira dzavo dzavaita pakurarama kwavo, kuti uchirarama unorarama uchienda kun'anga. Saka ini semunhu anga asingagoni zvokuenda kun'anga ende asina kukura nevabereki vanga vachiita zven'anga, zvanga zvisina kunyanya kundirerukira kuti ndiende kun'anga. Saka iyoyo ndo nhau yandakasiyirwa iyoyo mudondo. Asi ndine chinhu chakandishamisa ndasichiwa nevakomana vamudondo iwawo, nekuti ndakasangana nemakudo anga akawanda asi wanga uri usiku. Asi isusu pakugara nekugara kwedu toziva kuti makudo haoneki usiku, makudo haafambi usiku. Saka izvo ndo zvinhu zvakandishamisa. Saka inini ndakatadza kuziva kuti chivanhu here kana kuti pane zviri kuitika pakati pekurarama, pakati peupenyu hwangu. Izvo ndo zvinhu zvandakasangana nazvo zvinotyisa pakufambira mudondo ndisvika kunoku ndisina mapepa. Tikati makudo haoneki usiku nekuda kwei? Haafambi usiku here? Vakuru vanoti zvinoyera kuona gudo usiku. Nekuti munongonzwa vachiti vakuru vanoti kai gudo rakakwira mawere kwasviba, harichatodzoki futi, nobva ratenda kurara, hauzomborioni futi pakati peusiku richifamba. Saka gudo harioneki usiku. Chero neni paupenyu hwangu ndaisandamboona gudo richifamba usiku, asi that was my first time yokuona gudo richifamba usiku. Saka izvo zvakandishamisa zvikuru kuti ndezvemasvikiro here kana kuti chivanhu. Asi kubva pandakaona makudo aya pakufamba kwandakaita kwose, zvinhu zvese zvangu zvakabva zvareruka pamafambiro, sezvo ndakarwadziwa nekuti ndakafamba ndofunga usiku hwese kundosvika kwaifambirwa, kwaikwirirwa dzimotokari. Ndichingotevera vakomana ava, ndichingohwanda ndichitevera, nekuti sevanhu vanga vatondisiya ndaisingachakwanisi kuti ndisebere pedyo navo. Asi maiti muri kuendepi cheko? Mai mune hama mberi here kana kuti ndo vamai makatotemba navo? Hama ndaindinadzo nemafoni namba ndaindinawo. Asi kuti chandaisingazivi ndechekuti munhu unofona sei, izvo ndaisingazivi because ndaindajaira kungofona pamapublic phone kuZimbabwe, zvokuti kune mafoni atinawo mazuva anaya ndaisandambotomaona. Zvinhu zvandakatotangawo kuonera kunoku. Saka ini ndakangoramba ndichitevera vakomana ava kusvikawo ndasvika kuroad. Iwe chingosvika kuroad vakomana ava havana kumbotorawo nguva ndobva vatosungwa nemapurisa. Saka ini ndakatosara ndahwana mudondo mwemwe. Kutoita senge ndo vakaenda kun'anga ndo vatoo nemunyama yacho? Ndo vanga vatoo nemunyama, nekuti ndofunga makudo havana kumaonawo andakaona. Saka ndofunga ine pandakaona makudo apa ndakabva ndatopuhwa laki. Nekuti kubva pandakaona makudo aya zvinhu zvangu hazvina kumbozorema. Ndakatosvika ipapo, ndichisvika kuroad uku, inini ndakatokwidzwa neimwe vheni yamapurisa kundiendesa kumwe kainzi kuSebasa. Kanjani? Ini ndakango ndichisvika munzira ndobva kwatouya mota, saka ndambotira semunhu anga asingazivi kuti mapurisa ekunoku akadii. Saka ndangoramba tingofamba muroad, ende paingatochena mapurisa ndobva atomira. Saka mazuva acho munhu anga achakaita mudiki anga asingasungwi kunoku. Saka nezera rangu ndaindichiri mwana mudiki pazera iroro, kwete zvandiri nhasi. Ndaindori mudiki zvokuti ndaindori mwana panguva iyo. Saka handina kusungwa, ndakandoiswa pamabhazi. Ndasvika pamabhazi ndobva
ndatowana bhazi raiuya kuJoburg. Kusvika ndasvika kuJoburg. Ndichisvika makafila sei? Ndichisvika muJoburg, inini bhurugwa rangu ranga ratobvaruka newaya ndichisvika mutown. Saka ndaingoita sokuti ndiri mupengo, ndiri mutown somunhu ari kutobva kune imwe. Ivo vanga vakatochena, ndoti vanhu vari muno vakatopfeka zvakanaka. Saka ndakapfeka, ndaindine svina semunhu anga ana madhezi asingatogezi. Saka tichisvika kunoku ndichida kuzama kuti ndifonere mukoma wanga ari kunoku public phone. Ndakabva ndatosangana nasisi vangu inini, but now she's the late, she's passed away. Ndakasangana naye muJoburg ane kamwana kake. Saka kamwana kake ndo kakabva katondiona, ndobva katoti sekuru apo zvekutongosangana havasuziva kuti muri kutouya ipapa. Zvekungosangana tisina kana kumbofonerana. Natsoziva Joburg iri busy ende ihombe zvekuti munhu kusangana icoincident chaiyo. Ipapo ndakatotadza kutoziva. Ndosaka ndichitokuudza kuti pamwe pandakasangana nemakudo apa pane zvakatoitika, kana pane kamwe kaspirit kakatodi kakatokonektawo neni, nekuti zvinhu zvangu hazvina kuzomboshupa kubva ipapo. Asi munzira matambudziko atakasangana nawo haasi normal kuti ungasangana nawo uri munhu anorarama, okuti unosangana nemakudo usiku. Zvinhu zvisiri normal, nekuti ndasitobvunzawo vakuru vakandiudza kuti hazvisi normal kuda uriwo usiku. Alright, masangana nasisi, chii chakazoitika? Sisi vakabva vatondiudza kuti hande kuumba. Ndobva ndaudza kuti madima ndipa manhamba ana mukoma, because kuumba kwenyu kune mukwasha, handikwanisi kuenda kunogara kupi? Mukwasha. Saka kunoku manje ndasvika kunoku kwakaitika machallenges akati wande. Semunhu anga achangobva kumusha, zvinhu zvainetsa. Kunoku ndakasvikawo vana mukoma vane vakadzi kunoku maSouth African. Vakadzi? Alright. Vane vakadzi, ndine vakoma 2 vanga vari kunoku, saka vanga vane vakadzi. Alright. Saka ndichisvika kunoku pananga pasina pekurara, so zvainetsa kuti iwe unorara pasi apa, munhu anorara nemukadzi wake chipa pamubhedha. So iyo ndo nhamo yandakasangana nayo yekuti munhu anorara nemukadzi wake pamubhedha iwe uri pasi. So zvinhu zvanga zvisinganatsi kuva nechimiro chakanaka pakuuya kuno kwangu kwandakaita. Saka izvozvo chimiro ichocho chinhu chokuti ndakafunda zvakawanda pakati pekuti kunzvimbo hakungoendwi kana usina kurongeka. But mimi alright, mambogara mechirara pafloor mechidii handike makazonge mechitsvagawo basa here manje, because chibinikidzo chairo ndire basa kamuJoni? Handina kugara nguva yakareba. Handina kugara nguva yakareba ndisati ndawana basa. Maiziva basa rei? Ndizvo kungobva kuchikoro hapana kana chandaiziva. Hapana chirikuzika? Hapana chandaiziva. Hapana chandaiziva kana foshuro chandaisingagoni. Saka makazopinda basa rei? Ndakagadzirwa mapepa namukoma nekuti vaita zvesecurity. Ndakagadzirwa mapepa ndikashanda imwe kambani yainzi yanga iri security company. Saka vandigadzirira mapepa, vakandigadzirira ipapo ndakashanda 8 months pakambani iyoyo. So zvairema nekuti kusecurity kune language yekukoka. Alright, yakaita sei? Kusecurity kune language iri kusecurity manje ndeyekuti vanotaura matauriro avo, vana Bravo, Alpha, Romeo, Sarah. So iwe unonga usingazivi kuti zvinorevei. Saka ipapo pamwe pacho vanonga vachitotaura kuti zvakati nezvakati nezvakati, kana kuti vanonga vachitoshedza zita renyu. Saka imi munonga musingazivi, vanomashedzera navanoita. Saka mainyarara vakadeedzera. Saka madhezi ekutanga nekuti ndaisingazivi, ndaingotonyararawo. Vozoti hausi kuripota nei. So kuti uzowaza kuti no guys, I don't know, unobva wadzingwa futi
basa. Saka ndo machallenge andakasangana nawo. It was very hard for me kuti ndishande chaiko nekuti hapana chandaiziva. Asi first pay yenyu yakazomira sei michitambiro sezvo makushanda kuJoni? Mari yandaiwana pazuva it was 35 rand pazuva. Yanga iri 35 rand pazuva, asi panguva yacho yanga yakawanda. Panguva yacho yanga yakawanda nekuti yaitokwanisa kundishandira mari iyoyo zvokuti ndaikwanisa kutopfekawo. Ndofunga hembe dzimwe dziri kutengwa mazuva ano dzaitotengwa ma15 rand, ma5 rand, matrauzo ma15 rand, ma20 rand. Transport iwo it was very cheap kuenda kubasa. Saka zvinhu zvanga zvakasununguka. First pay yenyu saka makanatsoita sei nayo kuti nhasi ndatambira? Makamboishandisei? What happened? My first pay, I bought my phone E250 Samsung. Kamwe kaislaidwa so. Kaislaidwa musoro. Ndoka phone kandakatenga. Ndakasurvive nekafoni kako ndishanda ndirikoko. Saka kubasa resecurity hakuna zvakanyanya kuwanda zvinorwadza. But kunoda kungoziva zvinoitwa ikoko. Kwanga kusina zvakawanda zvanyanya kurwadza. Saka nguva zhinji ndeyekuti waitotora foni yako chibaya. Vanhu vekufonera navo yanga vasiri vazhinji futi. Panguva yacho nekuti kuZimbabwe kwacho kwaitonetsa kuti ufonere munhu nefoni. Vanhu vaigona kuti ufamba distance ende kwavaindofonera kwacho vanhu vaitobhadhara futi kureceiva. Saka zvinhu zvanga zvakangooma. Saka foni yacho taitisina vanhu vakawanda vataikwanisa kufonera kumusha. Chero muno macho taitisina hama dzakawanda. Alright. Tingati here pashungu dzakakonza dzamaiona vanhu vakarova mucheno vaiuya vachibva kuSouth Africa muri kumusha, tingati makazoachievha here zvaiva pamwoyo? Ende I think madreams anokurawo nekukura kwemunhu kuti ndamature. It's a little bit a challenge nemararamiro atiri kuita pari nhasi kubva pamuzera iwoyo kusvika nhasi. Ndisingadi kunyepa, pamwe zvimwe zvacho ndezvaMwari nemaitikiro azvinoita. So zvataifungidzira kuti zvingadaro zvirizvo zvichatiraramisa hazvisiri izvo zvatiri kuita pazuva ranhasi. Nekuti izvozvi pakubva pasecurity paipa ndaane zvimwe zvandiri kuitawo pamararamiro. Alright. Tisati tapinda mukuziva zvamuri kuita, makauya musina passport, so manje makazokwanisa kuitawo passport here? Ndakazokwanisa kuita passport mugore ra2009. Ndo pandakakwanisa kuita passport nekuti ndo pandakadzoka kumusha ipapo. Saka zvoto ndakatombogara makore akati ndisina kuenda kumusha. Saka ndaita passport nekutambura kwandakaita pamashure apaka kuti ndidzoke kuno ndisina passport ndakabva ndatya. Ndo zvakaita kuti nditore passport. Ndakabva ndatya mafambiro andakaita. Saka ndakabva ndavhunduka kuti ndodzokerera futi zviya here nekuti zvanga zvisina kunyasa kureruka. Zvairema. Saka izvo ndo zvakaita kuti nditore passport. Alright. But chimbotiudzewo makafila sewo mechisvika pa kuZimbabwe for the first time mechiti matsika pamba? How was the feeling kubva kuSouth Africa? Ndakafila good, very good nekuti tumari twanga turipo. So ndakafila good. Even vaberekiwo vakatofara nemuzera wandanga ndiriwo. Nekuti madhezi acho ndakatokwanisa kutotengawo tumombe ndikatoitawo zvandakatoitawo pamba. Zvokutoti zvaitoonekawo kuti pane munhu adiwo abvawo kubasa. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka izvozvi muri kuita nezvi
izvezvi ndiri kuita nezvemagetsi, ndiri electrician. Alright. Pari zvinezvi ndiri electrician. Ndinoita magetsi edzimba, ndinoita mapower line, ndinoita masolar system. Alright. Industrial nedomestic. Alright. Chero kwamunonga muchida kuti muitirwe. Alright. So munova makasununguka zvakanyanya kana muchida kubatsirikawo kuti mundibate. But basa iri makauya uJohn kuno musingarizivi, makazoiziva sei? Ndinokutsanangurirai. Ndichisvika kunoku ndazosiya basa resecurity riya randanga ndichikudzai. Ndakatorwa nemwe kambani yaita zvekuvaka. Kambani yaita zvekuvaka iyi yainga ine murungu aibva kuZimbabwe. Murungu wainzi Daniel. Alright. Yeah, he's the late now. So Daniel vakanditora, anditora akati, you're going to work as a pender. Saka andipa zvekupenda nazvo paipai. Ndakabva ndazvisa pendi. Ndobva atondoudza kuti no my friend, you are not a pender, you are electrician. Ndo matangiro andakaita pakudzidziswa basa. So he trained me from scratch. Makabva madi? Ndakatorwa as a pender. Ndatorwa as a pender kuti ndindoshanda ndichipenda dzimba. Ndobva ndazvipenda. Mozva kuti uchipenda, so pendi inogona kungoya kufesi kwako. Ndobva yauya kufesi ndobva ati my friend, you are not a pender. Let me try to give you something. You're going to be an electrician. Ndo matangira akaita nhau yemagetsi. So tichibva ipapo ndakashanda naye nguva refu. Ndashanda naye nguva refu. Ichitondibhadharawo mari shoma. Semunhu aida basa rake raanga achidzidziswa. Machallenges aripo, unogona kutukwa, but ndaitozvininipisa semunhu aida kufunda something. So ndakafunda basa kusvika ndagona takasoti garewo ndofunga zvegore rimwe chete ndobva murungu ashaya. Ndobva ndasara nemuzukuru wake. Saka pakusara kwandakaita nemuzukuru wake hatina kukwanisa kushandidzana zvakanaka. Hatina kukwanisa kushandidzana zvakanaka. Ndobva taitawo zvima short courses chichi nekuti ndaenda tane shungu dzokuti no, I have to do something. I want to be an electrician. I want to be qualified. So takaita zvima short courses. I go to another company yainzi Counterpoint Trading. It was 2011, early 2011. Ndobva ndashanda. Ndakashanda for 6 years kune company. Company ndo yakaita kuti ndigaine experience. Nekuti apa ndakashanda ndichidzidza but ndandisina experience. So ndakashanda pa company ndichigaina experience. Tatiti 2 maZimbabwean. So maSouth African anonga asingari maZimbabwean. Chero unzi unogona avatozvidi kuti unzi unogona. So it was very difficult kushandidzana nemaSouth Africa uri muforeigner. So zvairema. So iyo ndo story yangu yandakaita pakudzidzira basa kusvika pari nhasi ndakuita zvemagetsi. Saka iko zvinezvi tingati munoisa zvemasola, munoita zvemagetsi. Vanenge vachida kubatai, vachakubataiwo sei? Vanoda kundibata munyika yeSouth Africa vanondibata panhamba dzinoti 081 722 9846. Vadzokeredzerei futi. Vanondibata panhamba dzinoti 081
722 9846. Namba idzodzo dziri paWhatsApp. Alright. So zita rekambani? Kambani yedu inonzi Promax Solar Energy. Alright. Sapa nana Facebook munobatika futi. Ko kana vanhu vari kuZimbabwe munoita here? Vanhu vari kuZimbabwe tinoita. Vanogona kutibata paFacebook yedu yePromax Solar Energy. Vakasecha ipapo vanobva vatibata direct. Todzoka munyaya yedu yamataura nhoroondo yenyu mechifamba mechidii handiri. Kune mumwe munhu ari kufunga kuuya kuSouth Africa asina mapepa kuti ndozonera mberi. Kurudziro yenyu kune munhu akadaro? Kurudziro yandinopa kuvanhu vari kuda kuuya kunyika yeSouth Africa vasina mapepa. Handingavanyanyi kuvakurudzira kuti vafambe vachiuya kuno vasina mapepa. Kurudziro yandinovapa ndeyekuti vanotsvaga padiki pavainapo vogadzirisa mapepa, vofamba zvakanaka. Nekuti pakutofamba kwataiva kunoku kwacho ipapo taitoudza kunzi kune vanonzi maguma kana makambozvinzwa kana makamborinzwa zita kaitonzi kune anonzi maguma. Sedu hatina kumbosangana navo asi taingoita zvokungonzwa kuti vanhu vadamburwa musoro vadidi. Saka kurudziro yandinopa kumunhu asina pasipoti asati ambouya kuSouth Africa ngaazvitsvagire mapepa ake. Akauya kuno kuSouth Africa unogona kutsvagawo vanomubatsiridza kuti vaone mapepa ekuti vagare mukati menyika inini. Izvozvo ndinoona sekuti zvakakosha. Asi vanhu pamabasa munganatsa here kurelaya nekuti munhu abve kuZimbabwe auye kundotsvagira basa kuno? Mabasa ari kubatika? Ya ipapo zvinorema kuti ngatingoti kuti izvezvi pamuri ipapo mutore munin'ina wenyu kumunza kunoku michitauya kubasa musina kumutsvagira zvokuita. Izvozvo zvinotireme mazuva ano. Zvasiyana nekudhara kuti waiti ukatsvaga basa uchifamba unorowana. Izvezvi ukatoregwa kuti uya pamaplatform akaita senyu aya zvotaura kuti basa udi wariwani. Saka unotoenda pamaplatform akaita senyu ana wotouya wototaurawo nhau yako wopiwa basa. Vamwe vacho kuno kuvari kutobatsirwa nemari dzekuzotodzoka kumusha zvanetsa. Saka ini nangu handina kurudzire kuti munhu angosumuka kubva kumusha echiuya kunoku kuti azoya kotsvaga basa. Izvozvo zvinogona kungoti auye kunoku kuzotora hake matambudziko ubva adzoka kumusha. Totenda. Zvakadaro mukoma finals ndizvo zvatinotenda. Chisirewo Zimbabwe shoko rimwe rekurudziro kune vagari vari muSouth Africa vekuZimbabwe nevamwewo vangadai vakateerera. Inini pari zvino ndoda kutenda hangu vateereri nevachaona zvose zviri kuitika mukati menyika ine yatiri ine ndotaura imba ine nevari mukati menyika yeSouth Africa vari kure kwanisa ndambosvika. Ndinoda kukutendai zvakanyanya mose nevamuka vachinamata vachikurudzira zuva raMwari ranhasi. Asi chandinokutendai nekurudzira ndoti ngatibatane tiri kure kwatiri koko. Tisaregererana. Tinoziva kuti chimiro chiri kumusha kwedu chimiro chisina kunaka panyaya dzemabasa. Pasina ndokwanisa kutuka kana kushora panhau iyoyo. Asi ngatibatane tivakewo nyika yekwedu. Pamwe ramangwana redu nerevana vedu rinojekawo. Titende. Mashoko akangwara chaizvo. Ndiri kuona kasitaira kamunako munoloka ezifi muri madzibaba. Munopinda svondo ripi? Tinotenda munhu waMwari. Ndanga ndichada kutokudza kuti ndinonzi madzibaba finals. Asi kuti mazongotangirawo chii? Mangotangirawo pakati saka tatititangire ipapo pomatangira. Alright, madzibaba finals. Alright. Muri madzibaba finals yokuengoendawo kuchechere kana kuti I believe kuti kuna category rana madzibaba. Kuna madzibaba mubatsiri. Madzibaba okungoatendawo chechi muri papi?
nawe kumasove manje pamapinza imwe nawe kumasove kubatsirika vana madzibaba vese vari kumasove ndi vana madzibaba mubatsiri. Alright. It depends kuti moda kubatsirika nenzira ipi. Alright. Nekuti kutokuudzai manzwa aMwari kubatsirika, ndikakuudzai manzwa anotendeutsa kubatsirika, hamene kuti imimi munonga muchida kubatsirwa nenzira ipi. Alright. Mapitura zvakangwara chaizvo, asi tichishandisa matrending atinawo mazuva ano, isusu mazuva ano hatitsvagi zvakawanda. Tikutsvaga panonzi pari kuitikwa minana namatirwa wana basa apora adai anga ane chikwambo chabviswa zvazodai. Ndofunga ndo kategori randiri kuti mubatsiri kana kuti ordinary. Regai tifambe ipapo shoma. Ipapo tinofamba shoma. Nyika yeZimbabwe yosununguka. Ndokutozivana kwacho ikoko. Nyika yeZimbabwe yosununguka nevari kunyika dzose. Hakuti yeZimbabwe vari kuMozambique, vari kuZambia, vari kuDRC, vari kuUK, nyika dzose. Isusu kwatinonamata vari kwanobatsira. Asi kwete kuti inini ndinofamba ndichibvisa zvikwambo, handingazvigoni. Saka motoziva kuti muri kutaura namadzibaba kuti mukavashedza kuti uya mubvise zvikwambo havabvisi. Saka zvotaura kuti handibatsiri. Tinonamatawo nevanobatsira. Asiwo kana vakuda kuzvitaurira kuti vanenge vachibatsira, muchangouya vakuuyawo kwenyu ikoko vakutaura nemi kuti haisi tobatsira. Ayo, chimbokokai mhuri yeZimbabwe kuchechi techivharisa zvenyu, svondo renyu kwarinowanikwa nezita resvondo. Hatingasiyi munhu waMwari chingobuda ndizvozvo seshoko muwakoke kuchechi techivharisa. Tinotenda. Kunyika dzose vana vaZimbabwe ndinokurudzira kuti tinamate, titende Mwari. Mwari ndo musiki wedu, ndo anotichengeta mwaka namazuva. Mwari ndo anoita kuti tione zuva. Tinotonzi pakunamata apa tikudze vabereki vedu, tisaita zvakaipa pakati penyika kuti Mwari atichengete. Saka zvakaipa zvose tinonzi tizvirege kana tichinamata, tiri mukati mekunamata. Saka chandinokurudzira kunyika yekwedu kana kumhuri yose yeZimbabwe, vari kuSouth Africa, ngatinamate tiite chimwe chete. Kana tanamata Mwari wedu anotiitira nyasha, kana atiitira nyasha tinoenda mberi nekuvakiridza nyika yekwedu. Nekuti chakanyanya kukosha ndechekunamatira musha dzedu dzatinogara, kuti musha dzedu dzatinogara dziropafadze noMwari. Chero manzwa atinotaura kuvabereki vedu, chero kuvana vedu, ave manzwa anovaka. Saka inini ndinotenda vanotenda vechinamata, chero kune sangano ripi, asi vechitenda kuna Mwari. Saka vese vanonamata vechiti zita renyu Baba, reMwanakomana, reMweya Mutsvene, ndinovatenda nekuti vanotendawo kuna Baba vangu. Uko kuriko kwandinotenda. Saka ndinotenda mhuri yeZimbabwe nekuteerera kwamuchaita chirongwa chedu. Ndatenda. But hamunozovakoka kakusvondo, toda kuti vauyewo chechi ka? Kuno kuSouth Africa kwatiri tikunamatira panonzi paOld Fans Fountain, ndo patinonamatira. Isusu sangano redu rinotungamirwa nemudzimu Nera. Saka hatina zvekuti ndingi ndo mutungamiriri. Isu tinotungamirwa neMweya Mutsvene. Asi mukasvika paTotal Garage kuOld Fans Fountain, munosvika ipapo mukanamata nesu, munotoona ipapo. Saka tinokukokorodzai kuti muuye ikoko muzosangana nembiri yemudzimu Nera. Vanobatsirika vobatsirika, vane matambudziko vosunungurwa, nekuti Mweya Mutsvene tinawo. Alright. Hatina hedu kuti titaure zvesvondo stereki, but mabva mandirangaridza something. Kana michiti mudzimu unoyera, morevei? Ndiri kutaura Mweya Mutsvene. Alright. Mweya Mutsvene unoyera. Isusu kuchivana mudzimu. Chechi yenyu inonzi chii tisati taenda? Chechi yedu inonzi Johani Masowe wechishanu. Pakuti mudzimu unoyera apapa, vakuru vedu isusu pamanamatira vakaita kuchishanu, pamanamatira vakaita kuti izinzi Johani Masowe wechishanu, vakuru vedu chititsanangurira vakati izwi redu pakudzika kwarakaita pasi penyika rakachiva tsika dzedu. Saka kwaya kune mudzimu
mudzimu. Saka kuti vatevedzere manamatiro ataita kare, vakati izvozvi taane mudzimu unoyera, kureva kuti mudzimu wakavandudzwa ndo watinonamata. Alright. Mudzimu wakavandudzwa zvotaura kuti hazvichasi zvechivanhu ba, zvazvaMwari. Ndofunga tichada discussion yakadai so nerimwe rezuva cause ndine mubvunzo dzakawanda. As long uri mudzimu handitika, asi mweya mutsvene zvinhu tu zvakasiyana handiti? Ndinokupindurai asi ndisingakubiridziri, ndisingakuiti chitsotsi panhau iyi. Mudzimu mweya kababa, hazvisi ndizvo mudzimu mweya. I think mweya dzakasiyana. Pane mudzimu mweya, mudzimu mweya, mudzimu mweya, shavi mweya futi. Saka apa ndiri kuti mudzimu unoyera, kwete mudzimu wemashara. handina kuti mudzimu wemashara, ndiri kuti mudzimu unoyera. Alright. Chinimi chamunoyeresa pakati penyika chii? Kunzvimbo kwenyu kwamunotogara, tomboita example, kunzvimbo kwenyu kwamunogara kune zvinhu zvinoyera, munonasa kutoziva kuti kugomo rekanhenga harikwirwe. Saka isusu weduka mweya mutsvene unoyera. Alright. Nekuti uri pamberipo zvose. Alright. Ndo Mwari wedu, ndo musika vanhu. Alright. Saka musika vanhu uri pamberipo zvose, saka unoyera. Chinhu chokuti hatikwanisi kushoropodza. Saka isusu pakuyeresa kwatinoita tinoti mudzimu unodi mudzimu unoyera. Kuti matauriro anogona kungotisiyana shoma neshone inogona kutisiyana shoma, asi matauriro anoita kana mukanasa kuteerera zvakanaka munasa kunzwisisa kuti ndikuda kuzama kuti chii. Alright. Aya. Chinhu chamunokoshesa pamba penyu mukatokoshesa kuti pamba pangu hapapindwi nemoto kana zuva ravira, izvo munotozvieresa. Saka isusu wedu mudzimu unoyera. Ameno kunonamata umwe machechi vanonga vachitwa chii, asi tinonamata Mwari. Ayo, program yatiri haisi yekudiscussa chitendero chevanhu kana chii. Kana tazoone program yekudiscussa zvitendero, tichazokudanai tizopinda deep panyaya iyi. Ndakasununguka zvakanyanya. Iyo ndo nhau yandinoto zvokutoti dai kutoti program iyi tatoitanga kana mangwana. Ndinonga ndichitoda nekuti aiwa iri kutouya manje cause iri muurongwa. Saka tichazokudanai timboita mageneral discussion iwaya tichizivisana, tichidzidza futi muchitendero. Iyoyo kana mukanditendera ndinogona kuzouyawo nevamwe mapostori. Hazvina kuipa. Tonasa kuidiscuss zvakanaka. Ndotaurawo pandinosvikawo kusimudzira ipapo kuti munase kunzwisisa. Nekuti kune vamwe vanhu vari kutotadza kunamata kuJohani Masowe Shanu vachifunga kuti pamwe kunoitwa zveching'anga kana kune vanhu vanoitawo zvavanoita mukati menyika, asi kuti kwete isusu. Isusu tine munamatiri wekutsika dzekuZimbabwe chaizvo. Alright. Aiwa, sezvatataura kuti kana chirongwa chatiri kuronga chikapasa, muchaona takudana kuti chimbouyai tombosanganisa zvitendero tichiona kuti saka why chitendero chichinamata so, why chicho chichinamata so, ko zvese zvine reason. Ende munhu ane sarudzo yekuti ndinoda kuita zvakadai, ende tinonzi tisashore mamwe masangano, toparidza shoko sezvariri. Handiti saka ndofunga tichakuwanai manje. Tinotenda nhau yamataura yakakosha. Ndiye kuti tisashoropodza amwe masangano. Pakushoropodza apa hatisi kuziva kuti anoenda kudenga ndiani. Chokwadi. Saka nhau yatinoita ipapo manje ndiye kuti hatishoropodzi, asi ngatizive kuti Mwari atinonamata ndo Mwari umwe chete. Chokwadi. Hatichatodi kukupai mukana futi koze mungatotanga chirongwa chiyaiko zvinezvi. Tinotenda nekunge munesu pazuva ranhasi. Ndinonyanya kutenda imimi veDrumax. Ndinotenda imimi veDrumax zvakanyanya, ndimatipa mukana wekuti tive tiri mukati menzvimbo inoyi. Ndinokurudzira vanhu vakawanda vari kunze ukoko, photographic, vanoda kuita mafilms, munouya muchiona mukoma Dumax panapa vanokuitirai zvakanaka. Ndo vakabata muchinjiko wekutora mafoto. Saka ndo vari kumberi. Saka ndo vari kumasowe vari kuda kutorwawo mapicture. Onai chirongwa che Dumax Films paYouTube.
vanokubata payoutube inonzi Dumax Films. Dumax Films. Dumax Films. Inenge yakatonyora pachiro pascreen izvozvi yakanyora kuti Dumax Films. Saka ndo patinobatika ende ndinotenda ndimo ita kutanga mufunge kubva matirovera neadvert ipapo. Ndo zvazviri, ndo zvinoita Mwari. Mwari unokusanganisai nevanhu vanoita. Andirya. Saka Mwari izvo zvokusangana kwataita nhasi. Zvatava zvemakore tichingosangana. Ndizvozvo. Saka mukati gare tombobatana. Toita nhau dzacho. Ichokwadi. Zvakawanda zviri kuitika mukati menyika ino zvandichauya hangu nazvo ndichizokuudzai. Asi kuti pamwe tinonga takuzviitira kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Ichokwadi. Asi kuti tichasangana kumashure uko kuno zvatiri kutobikawo. Andirya. Kana zvaibva tichapakura. Ayo takamirira ende tinovimba kuti vakamirira. Ngavamirire zvakawanda zvatiri kubika kunyika yeZimbabwe. Ayo atotenda. Saka sekutaura kwazviri kuitwa panapa panguva ine vana kuisirwa mabore pump kuZimbabwe, vana kuisirwa masolar system, vana kuitirwa magetsi. Munobata Promax Solar Energy, munotibata paFacebook yedu yakanzi Promax Solar Energy, paInstagram yedu yakanzi Promax Solar Energy, paTikTok tiripo yakanzi Promax Solar Energy. Hatisati yedu taane YouTube channel, but izvo zvitaane varungu vedu vari panapa vachatibatsiridza kusvika tasvika ipapo. Aiwa, nenhamba tichaisa futi pascreen ipapa nezvamuri kutaura izvozvo takazvinamira pascreen apa zvokuti vanenge vachiona pese pamunenge muchitaura zvichitotora manhamba. Tinovimba kuti mhuri yeZimbabwe vakawanda vachiterekewa nerutsigiro zvokuti vachange vechiuya vechitsigira mabasa emwana wekuZimbabwe zvakare. Tinotenda zvakanyanya. Across the Border Season 2 Row 1 Linda Take 2. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse Zvaona zvinoitika munomba mufumure chese chine miko yakaipa chishaye ziva. Unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so Ndinangendirere chinorongwa nemando wanzile mimone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato izvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecompany.